Panguva ino people who are attributed to the 2030 agenda, those guys, they are looting zvakanyanya, vari kunyatsa kuutilize state resources for self-enrichment. Panapa tino vanhu vaya vachimirana VP Constantino Chiwenga vanoonekwa kunzi vakazviramba, vakaramba corruption, vakaramba zvigananda the Vision 2030. Sendapinda mashoko vatiri kuona people that are standing with the VP Constantino Chiwenga pamwechete naBombshell Geza ndopai pandoti subscriber olaika utinaondopela kontimda paendo yaLinkedIn kudanyira achiti as long as general vasati vabuda vachiti Geza ndiani, I don't know him, me and baba vezvigananda are one. I support zvigananda, I support the ongoing looting, I support zveubvanzu kudya kwemhumhi, I support nepotism, cronyism, and I endorse corruption yezvigananda. I believe in Geza 2030 chaiyo ziyambi saidi by end March inenge yave mutemo. We are now in May. Tomashwa kudonekwa panapa lime achiti aiwa nana general vasati vabuda vachitaura mashoko iwaya wekuti aiwa inini Geza ndimuzivi, kana kuti ndinosapota zvigananda, kana kuti ndinosapota the ongoing looting kana cronyism. Vanoyatara achiti aiwa izi ndoramba takamira naGeza pamwe chete naVP Constantino Chiwenga vachiti panapa we want to prove the regime kuti their 2030 agenda is going to fade just because vana ziyambi vakabuda vakataura vachiti aiwa by end of March unenge watova mutemo, munhu wese anenge akuindosa, vanenge vatoita aiwa ma-advancements ese pamwe chete nema-amendments vanenge vapedza nazvo. But right now we are now in May just because pamba takaona ma-voices which stand up. Panguva ino takaona naBombshell Geza vakakola up for ma-demonstrations, vakakola up for ma-impeachment, tikapedzera taona kuti even ma-parliamentary meetings apedzera suspendewa nokuda kwaBombshell Geza. Mashoko ari kuuya panapa achiprova achiti we are going to make it fade up this 2030 agenda. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafunguro enyu, subscribe, like, turn on the bell icon.